ndichingovhura foni Masango akabuda panze kunge zivhiri rebhasikoro rakazara nemweya. Nekuda kwei? Nekuda kwemusikana akanyora kuWhatsApp nekuInstagram kuti akutsvaga mukomana apa isusu almost hafu yevakomana vese vari payunivhesiti vari single. Timboona kuti ndiani akutanga kutaura nemusikana. Nanga ndoiri kutanga kutaura nemusikana. Hello, maka sister. Name Zara Kochi. Trans my friend. Inzosvika sister. Sister ndokumbira kutaura inzoi. Kunyanzwa mutenzi muda mukomana. Mukomana ndichomuda but kiti iwe. Boy akanaka ne. Ndidana neninganga ino. Kana. Tsenda kubenga. Ndakachena. Kuchenerani kana. Sikasanda budirira. Haina nopengera kwakaroyerwa. Next. Nanga yakarambwa pakutera umwe mukomana. Hi, how are you? Fine. No, my name is Tanaka Caleb and you? I'm Cam. Nice to meet you, Cam. Nice to meet you too. Ndakazoona muziwe. Okay. Ndakanzwa kuti hanzi sweetness and face can make a girl cry. Okay. Okay. So what you planning on doing? Ndakaona vacancy pa Instagram. Vacancy yetu. Mtsvaga mface. Mface mtsvaga. Okay. So I think I'm interested. Okay. I will never make you cry, I promise. Alright. Saka handizvi munhu unoziva. Ati ndiri kutokuona zviri. Plus ndiri wechirungu. Alright. Saka todi. Handizive. Handiti ndiwauya nenyaya panapa wakuti hauzive futi. Ndikunakirwa nemi. Then todi. Let's date, baby. Kana mudhara mune speed. Chimbomirai. But I'm your type. Saka munoti let's date. Is that how people date? Mungoti let's date. I don't know. Look, I've got a dimple. Then? I have feelings for you. It's fine. It's okay. I'll think about it. Do not think. Ngakufunge, but I doubt. Because mudhara mune speed. Tora number dzangu zofonera. Kuzozvifungisisa. Alright, Matron. Number dzako ichi? 0744 322 sweet time. My terrible. Save sweet time. Fine. Don't forget to call me, baby. It's fine. I have feelings, okay? It's fine. I have feelings. I love you. Anyways, I think I'm wasting space in number dzevanhu. Mukomana wechirungu akarambwa rege ndichikutaridza manje zvinoitwa kana uchida musikana. Izvoko yari kuremerwa newe. Ndokumbira kuti mukoti kokuya nembwa ndokunei ndokumbira kungoexplaina mbichana wambonzwa ndinokusemukere zvauya nekambwe kakamira ndimbogare ndinyatsonzwa kuti vari kukushandisa ri kunyatsokushandisirei. Inini ndanzoti kutsvaga mukomana saka inini ndakuvigirawo present asi inini ndinotodaita mukomana wako kwete imbwa iyi. Saka imbwa iwoirei nayo like security inokura musachiona kuita chidiki so chakangoita kunge chihuku kudai. Aiwa vapenyu zveshuwa vari kukushandisa. Aiwa imbwa iyi chakugadha like kundigadha kune kambwa kakadai so vanenge vachida kukika unoziva kuti vanhu uri kutoishandisa kuzvigadha iweyo kwetoti hanzi unoya uchiti hanzi kwezvino handisi kuzombokuita mukomana wangu ore saka usi kuda kambwa. Handisi kuda mese bhoki ore chimbogara pasideboard tokutora keli amene ore keli ame eligible ndite mukomana wako. Hauziye zita rangu unotanga uchinditi Kelly hakudziwa ndonzi Kelly ndiani. What's your name? Unoziva maidea ya ndokumbira ungonditarisa unchitaura nini. Aiwa kana ndambotoda rete mashura simuka kuenda ungobva ndidzinga ore ndokuda ndakanganisa ngokuya nekambo ore ndokatengesa kana mari chaiwo vanondida ndokupa mari yacho wotenga madata kana bereka wangu anondida. Alright. Bye bye. Sanyepedzero. Ore hona Kelly. Imboya kuenda bana. Hona zvimwe zvimaskiri. Hona icho. Maskiri. Aunze unyara. Murume mukuru. Rega yoshaye ndebvu ndizvo zvinhu zvisina ukwana izvo nonsense.
hazvienzani nevakamangirwa. At least akambondisekerera suduro. Oh, alright. Oh, pane umwe akupinda next. Oh, chimboendawo unombotry. Hezvo. Hai. Kochi. Mainyo zvakanaka saka ndavhini. Wasvika neruzha. Wakutongoda dona tiri kunetsa. Aiwa, inyandofarira music. Wala tiripo. Kena unotambira kubhawa ndomunana. Saka don't forget to subscribe ndokuti mugodzwa message patobuditsa amwe maparts and comment down below your favorite part yamanyanya kufarira. Subscribe. Mpanewo. Mira Hayo ndozvatisingadi manjezvo. Were never my friend.